Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Nhasi ndayone inyaya inorwadza yaitika kuno kuChinhoyi. Musikana wamuri kuona papicture yo afira kuhospital mushure mekunge akuvara zvakaipisisa musoro. Pekutanga patanga pabuda nyaya yekuti musikana uyo anga ari kuboyfriend yake akaputikirwa negasi akatsva musoro akamhanyiswa kuhospital kunova iko kwaazofira. Asi nekufamba kwenguva pazobuda nyaya yechokwadi yazokonfirmwa kunzi chii chanyatsoitika. Guys, zviri kunzi musikana uyu anga aenda kunoona boyfriend yake, then mukadzi weboyfriend abva asvikira musikana uyu ari mumba make kwakumudira mafuta anga achipisa. Musikana ari kunzi adirwa mafuta musoro zvinova zvaita kuti akuvare zvakaipisisa. So paazomhanyiswa kuhospital ndo paasvika achifira ikoko. Guys, nyaya iri kurwadza, iri kunzwisa tsitsi. Chiri kunyanyorwadza ndechekuti musikana uyu ari kunzi anga asingaziye kuti boyfriend yake yanga achiti boyfriend yake anga ari murume wemunhu anga akaroora. Zimbabwe nyaya iri kunzwisa tsitsi nekuti musikana uyu afira nyaya anga asingazive. Anga achiti ari kutodananawo nemukomana wake asingazive kuti anga ari murume wemunhu. Tinoti mweya wemwana uyu dai wazorora murugare.